Right, muri yeZimbabwe nhasi tashanyira vanoremekedzwa vaMambo Mutize. Mambo makadii? Yesu mzvise. Tiripo. Tokumbura mukwazize muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndinoti makadii henyu, ndinenyu Mambo Mutize wamazoeso munoziva. Kuri sei kwamuri ikoko aiwa kunokundiraiti zvangu ndinaye hatiyare uyu. Kuti Mwari akiitirei zvakanaka pamwechete navadzimu venyu kwamuri ikoko komborerwai. Mambo Mutize, chekutanga chandoda kubvunza, isu totanga nekupinda mubvunzo yedu atinonoke, ndechekuti vanhu vanopenga, kune vanhu vanongoerekana vakupenga, zvinokonzerwa nei ende kunoko zvinopera here? Besa kuwana panzira yacho yamapenzi akawanda. Nyaya netikatare ndeyekuti zvinopengesa vanhu zvakasiyana. Hakuna benzi rinorapika kana nyaya iri kuripengesa isina kugadziriswa. Munhu angomuka achinzi akupenga, chekutanga 1 musha munogona kunge mune muzvinhu zvinoti zvifumurwe kana kuti nhayo inonzi bude pachena, kana nyaya yakuda kuti bude pachena inotanga kwenotanga apengesa munhu. Musha munogona kunge mune ngozi, kana kuti mumusha munogona kunge mune munhu akaromba kare akafa, mweya wacho wakasara mumusha, mishonga yakashaya munhu akaichengeta. Saka urombwa unopengesa vanhu futi. Ndinogona kuromba ndotiora hama yangu ndoti atarapenga kupenga vanongo chitochidzongara keko nendichita mari. Saka panopenga munhu pese pane kutori nenyaya hombe dzine dziripo. Koita vamwe kuti apenge asi anoita seanopenga zvemadrugs kuti asi zvimwe zvisiri zvekudhakwa. Kune nonzi tinoti ukarova mai unoziva unotanda botso. Ndo imwe futi inoita sekuti munhu anotanda botso anoita seari kupenga sasingaita sei. Ndo vamwe unongona achingofamba akataura zvimabhegi achingoti pana paanogara osimuka oenda kogarapo, osimuka iyo inyaya yemudzimu wokwana amai, ndio nyaya inokonzeresa zvinhu zvakadai izvozvo. Asi kazhinji zhinji inyaya yekoroyana mudzinza nenyaya yengozi dzinoita kubuda pachena kana dzisingade kutaura kana kutanga nekuuraya dzotanga dzapengesa. Ndio nyaya inenge iripo. Koita mwana kudhara ari kupenga wokutanga ari musoja asi haanazobikirwa doro akaenda kuhondo akauraya vanhu. Koita zvimwe zvinhu zvokuti unoita nonzi depression yekuti even mukadzi akanyashungurudzwa stereki nemurume anopedzisira ane confusion besa rogona kurasika pfungwa, kana munhurume chaiye wakagara uine shuwa nehana stereki, pfungwa chako isingagadzikana unopedzisira wakupenga nyakufungisisa stereki. Zvinoitika futi izvozvo pasina uroyi. Alright, tiri papo Mambo Mutize, tine vanhu vasingagone kugara mumba, arorwa pano aita mwana azvara asiya, uyo arora asiya. Vanhu vanobatsirika sei? Hatidari. 1 kuna vamwe vanhu vanotozviitisa kuti kana Mwari wapadzimba vanotuka varume vagona kurespekta varume vavo. Kuna vamwe vanhu vanototi inini chero ndakanzi ndasiya imba ino anofunga pamwe ndichane imba yakanaka kuna imba inoenda vanhu. But imba yekutanga ndiyo imba inofanira kuchengetwa nemunhu. Saka nyaya iripo ndeyekuti chekutanga ndiri kuti muri yeZimbabwe vari mudzimba, kudzai varume venyu, varume mukudze vakadzi venyu sezvinodiwa naMwari kana vadzimu chaivo. Havadiwa vanhu vanoparadzana, vanhu vanonetsana. Ndosakuti shoko raMwari richiti rinovenga kuparadzana, musazoparadzana. Munhu unofanira kuti kana uchingapuwa munhu wako naMwari wotinamatirawo imba yako kana kukumbirawo imba yako, nokuti mweya iriko inoparadzanisa vanhu. Kune mashavi ekusada dzimba chaivo anotinamatirwawo. Kuita mashavi ekuratidza kuti tete vake iye vanga asingagare mumba, tete wake kuti vanga asingagare mumba. Saka mweya iwo unomweya unoti mweya werudzi kuti hafanira kugara paivo mudzimba dzekutanga, vanofanira kumbogara mudzimba dzechitatu kana mudzimba dzechina. Chitori mamwe mashavi futi api iwayo. Koita mumwe munhu kuti iye pachake anenge atori neshavi rechihure paanogara mumba, anonga achichiva vamwe varume. Zvinomwe futi zvinoparadza imba dzevanhu zvipi izvozvo zvichiva futi. Hatingati murume anogona, mukadzi anomaburira imba nyaya yekuti murume ahura. Shoko raMwari hazvidanzo, munogadzirisana kana murume ahura munogadzirisana. Kuna vakadzi kuti murume atongora chiti atosiya chii? Atosiya imba. Izvo hazvisina mawa. Kuhura kwomurume kuri nani mutaurirana, nokuti vamwe vanhu vanenge vachida kuti vamubarika nekwezvikonzero, asi ukurudzira kubarika, asi vamwe vanodaro vabarika nekwezvikonzero. Kwete vakadzi vavo vanenge vachinetsa, vakadzi vanenge nematambudziko. Dzimwe dzenguva sekuru vake uye baba vake nguva inobarika, musha mavo musha
kubarika zvinhu zvinoitika izvozvo, asi kazhinji vashoma varume vasingaite sei vasingahure. Saka vanhukadzi akona vasiya dzimba nomuvaura taurirane muregererane. Murume anohura kusvika asiya, vamwe vanohura vadiki vachangobva norora, vamwe vanohura vatokura pese panenge vakazvibata. Ndizvo zvingori. Saka ndiri kuti aiwa vazukuru vangu kana kuti vana vangu vari mudzimba, chengetai dzimba dzenyu, Mwari rugare achikiitai zvakadini zvakanaka, musazopomedzera mashavu kuti aine mudzimu usingade imba. Hakuna mudzimu wakadaro mweya tsvina. Right, tiri papo Mambo Mutizi. Pane vana vanopiwa zvese, mari akada anenge achipiwa, but unongoona chinoba. Nyaya yekubatira ishave reuvhimi. Kana mukadzi chaiva vanhu vanotoba, hakuna vanhu vasingabe. Vazhinji vanovhimi vanotoba, but kune kuba kukuratidza kuti kuba uku hakusi kweshave asi kuba kwomunhu anenge achizviitisa. Asi kazhinji kuba mashava aya haisi mhepo kana kuti chichi, mashava wakaona wabatwa mudzima ukaona simba. But kune mutanga kupindira mumba achitokubira utorimo, iye munhu iye ane shave tomutomudza pane mari, haana mushonga, haana chinhu. Asi zvinopera zvatinamatiwa madhimoni vanhu vakafa. Alright, Mambo Mutizi. Pane nyaya dzemubedroom, pane pamakambodzibata patikaita interview, vanhu vakafara zvisingaite. Nhasi hapana dzamuri kubata here? Dziripo. Handi Tom, varume vakawanda havasi kumisa mushini mudzimba, vakadzi vari kusara vane nzara. Unontaura? Chinoita savarume vakawanda kumisa mushini nyaya chikafu chavari kudya. Vamwe inyaya yemapiritsi avari kumwa, mablue diamond nemamwe avanoshandisa, mamwe akasiyana siyana, mapiritsi avanotenga mubhari kana mutaundi, mamwe mashops kunzvimbo dzavagere ikoko. Mapiritsi aya anoshanda 2 days. Mangwana acho rakuda rimwe, varishaya mushini vachatobaki. Gutsvi ravanonwa, kune magutsvi ekuti ukanwa gutsvi iro rinoshanda zvakasimba zvekuti kutambisa tsinga kusvika tsinga yafa. Isu tinotaura kuti mushonga munofanira kudya reZimbabwe ndewekubikirwa. Tinotobika mushonga pamoto, tinotobika munhu wodya usana usimba. Mukadzi woguta mumba because zviri kutuma vakadzi vakawanda vachihure. Saka kuna vakadzi vakawanda dzimba dziri kuparara nenyika kubatwa nezvikomba, havasi kuguta bonde. Saka tiri kuti aiwa vanhurume vazhinji yaipadare ndichati nakira nhasi ndigadzire gurupu ara ndichaposta zvinhu zvinokura zvibatsira varume vazhinji uye vakawanda da tomupinde mumagurupusi ayo tinge tichitaura tichibvunzana mubvunzo kuti vanhu vari kukura ndoita nedirekti. Ina handisina kubatika vakoona nyaya kuti basi nanga yakandowandira vakomana vamwe vanenge vachidaira makosi, asi ndinoti aiwa vanochimudza kutara nene kuti ndigadzire gurupu ratinofanira kupota tichitangira tiri pamwe chete. Apa mataura zvekuti ndanzwisisawo. Iwo hatisa rezera rake rinonga kutotadza vakutotambura nemukadzi, so tsinga dzinenge dzakasviba nechikafu chavaita sei chawaidya chaunodya. Akadzi vedu chikafu chavari kudya chinovanzisa mafeelings akawanda, vanonzwa kuda varume zvakaita sei zvakanyanya. Saka panga unosangana naye hatombogute. Saka unofanira kuita sei? Ukachiti watopedza. Iwe manje kuchipindura kutaita sei havachapindurika ndazvona. Pera statement rinorwadza risingaiti rekubvunza topedza. Saka vamwe neZimbabwe ndotaiwa zvinogadzisika kuno kudara mambo kuno mishonga chete. Vazhinji vakuchita masaladika mudzaboidze drip, but mukadzi asingagute mukadzi haadye drip. Adziboisire drip. Mukadzi anoinga haana kuinga sadza pano ndine nzara. Saka ndikuti varume aiwa tine zvinhu zvamunofanira kudyawo, masimambishi, magaka, makabheji nezvimwe zvakafanana neuchi. Zvimwe zvamunoziva kuna chikumikisaiwo maonyeni, uchi, manye mambishi aya amikiswa neuchi, kuita mabhanana futi anobatsira bonde, nzungu, nyoro, nzungu dzekukanga, nzungu ichero nzungu dzinobatsira futi.
koita munhu akati inini ndiri kurasa mvura instead arase mbeu anorasa mvura anoda kaberekesa munhu iyeye anotoita zvatinovaitira kuti tanotsvaka kachongwe kehuku asati kabereka tina mapatsa atinobvisa kuti sangasina mushonga tomubikira odya nemukadzi wake zvotoenzana mbeu yake yakwanisa kuda yakaita sei yakakora zvimwe zvinhu zvoda chivanhu nechirungu ko asina mafeelings panoitwa sei mafeelings anenge ari pamunhu wese atirare but chimwe chinhu chinoitika ndechekuti wakagara namai Tom mainongwa uchigara ndingotuka neeveryday mafeelings haaende pamunhu akatsamwa haunzira mafeelings munhu akatsamwa but paunoenda pane mumwe munhu ndokuzvitota ndikutoda zvitondifaira unomashaya mafeelings namudi wako chetinenge tinomusingavirirani saka mafeelings okuti koita umwe munhu mafeelings atori kure nokubva kudhara akangotobatwa hatombonzwi kundabatwa hatombototesa aiwa munhu iye anayakuna chimubikira mushonga alright ine mushonga yechibhoyi atidaya masina kuvidza mazita unobikirwa munhu kuti adye anotonziza vari kumamisha ukurefu uko nokura nyika udya muite munanzva futi inobatsira kunyanya mafeelings minanzva yacho iyoyo zvakawanda zvinatira zvinoita kuti mafeelings emunhu aswedere padhuze right muri yezimbabwe pane vacha vanorota vanhu kune hope dzakasiyana siyana dzamunofanira kuti munge muchiziva kuti apa tikurotope dzakanaka apa tikurotope dzakashata kazhinji ukarota munhu uri kuchikoro kazhinji imhepo iyoyo yekudzoka kulife yako kumashure unofanira kubatsirwa unonamatira life yako kuti iende kumberi ukarota imbwa zvinodudzira zvinhu zvakawanda imbwa inodudzira mweya yetsvina imbwa inodudzira mapurisa kazhinji zhinji hapane imbwa inodudzira shairo uvhimi mambo ko wakarota mari ichipeperetswa nemhepo yodonha pasi yotorwa neshiri zvinorevei zvinotaura kuti une pfuma yangu chifanira kuchisangana nayo nedhiri remari rangu chifanira kuchitopinda but zvinhu zvengara toramba saka nona tinonga tasana unobva kutombomira kuinda mudziriripi iroro alright saka zvinhu zvacho hatirare zvakawandisa zvaida kuti munhu wezimbabwe titaure ngavapota vachienda youtube channel yangu yakanzi Mambo Mutize vachipota vachidzidza zvakawanda ndichapota ndaenda palive nditi exactly nokuti youtube yenyu yakukwanisa tiktok yedu iripo account akasenda post ndakanga ndaposta zvinhu zvachidhilita chakuposta zviro zvakawanda wanda but mukura ndifana kuti tisangana palive tiktok ipapo right muri yezimbabwe zvatichaita tichaisa link regroup whatsapp channel regroup raMambo Mutize mucomment section saka rada kupinda mugroup iroro pinda mucomment section upresa link reblue muchange muchiiswa zvimwe zvinhu imomo mupinda mugroup raMambo Mutize. Mambo mune zvimwe zvekutaura zvekutaura zvipera ndinongotaura ndichiti aiwa kune vanhu vari kuchema vachiti vashungurudzika atidare kune vanhu vakutambudzika mukati umu vane matambudziko kuti ndaenda kun'anga dzakati ndaenda kakati kokati ndanoita ndadira mari dzakawanda zviro zviedzwa zviro zviedzwa vakangotedza iyo mumbotitesta because isusu vakauya kuno kwashoma vatinoti vakaenda vachichema asi ini handina munhu akambodzoka vamirira china munhu ndiri kuchema apa zvichaika 1 or 2 pamathousands evanhu vanhu zvinhu zvinononoka kuita kutoti zvinoramba asi ndiri kutaura kuti uyai nowando wenyu isito kubatsira zvinhu zvako zvaita handisati ndatuka munhu asi naipana ndakatuka dai ndati sori zvako okorerwa